Tinchida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Nhasi ndichida kutendai nezuva ranhasi. Nezuva ranhasi ramuri kutiona zvakare, zvandinotenda kuti muri kushare mavideos edu, zvakare muri kusubscribe on our YouTube channel. Also, don't forget to follow us on our Facebook, ku TikTok zvakare taveko, so endaiwo munofollowa ikoko. Zvimwezvo nepa Instagram account yedu yakanzi Saint TV official. Nhasi tiri kuno kuStone Ridge uko kwataenda kunoona zvakare mama vatakambokurukura navo nedambudziko ravainaro ivo pamwe chete nemwanakomana. Aiwa, nhasi tatirega timbonodongorera tiona kuti zviri kutofamba sei. Mama makadi zvenyu? Tiripo makadiwo. Aiwa, tinofara. Tichida kuzivawo kuti muri seiwo mazuva ano, uyezve kubva patakasangana patakauya tikakuonai, ndezvipiwo zviri kuitiwa nemhuri yeZimbabwe kubatsirana nemi? Ndoda kuti ndangu mhuri yeZimbabwe nasingazive kuti munyika muno mune rudo rwakadaro. Takatumirwa mari nemhuri yeZimbabwe nevamwe vari kunze, chikafu ndakutomwawo tii. Ndoda kuzvitenda kana kuwacha ndakuwachawo nemasefa aya macomfort aya ndakuisawo mubachira angu. Ndoda kutenda nyika nezvamukundiitira. Rambai makadaro, musaitira ini ndega, itiraiwo vamwezve. Tinotenda. Tinotenda. Mwanakomana zvakare, tine mwanakomana pashure pangu. Zviri kudii mukoma? Inini mukoma ndiri nani, mukoma wandimboda kunyepera inongoti ndiri nani. Alright, iri semiri mazuva? Miri iri nani, sezvo nechimboito ndichiwanawo mapiritsi. Alright. Aiwa, tinotenda kuti Mwari achabatsira kuti munge muri munobatsirwa kurapwa, kuti munatsopora nokukasika. Aiwa, ndotenda Mwari kuti dai zvaidaro. Kuti shuri yangu iri pakufambawo ndichitumwawo namai sezvindaingoita kare. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa, mhuri yeZimbabwe tiri panapa. Nyaya iri panapa tofunga vazhinji munoiziva, nyaya yemudzimai anonzi iye Rozi Banda yatakambopublisha. Kana usina kuiona nyaya yachona, enda pafirst pinned comment unoonawo nyaya iyoyo kuitira kuti unge uri unofambirana nevamwe. So pazuva ranhasi kuuya kwataita hatina kungouya badzi, pane vatituma zvakare mhuri yeZimbabwe vatitendai mumbonodongorera, asi mukudongorera kwamuchaita munge muri nezvishomawo zvamuchasiya. So regai tidzoke zvakare tinge tinokusiyirai zvavatituma nazvo. Aiwa, ndoda kutenda Mwari. Rudo rwakadai rwaana, sikazivi pasi pane rudo rwakadai. Tinotenda Mwari. Ukabuda kunze uko kana tukazivikanwa kunze uko, unotozoona kuti nyika inondida chokwadi. Ndoda kutenda Mwari akandisika neakasika pasi rino kuti aiwa ngatirambe tine rudo rwakadaro. Amen. Tinotenda. Pane vakatitumawo vakati titengewo magrosari avo, tinge tiri tinouyawo nawo kunoku kuitira kuti muwanikwewo muri munobatsirikawo panyaya dzechikafu nezvekushandisa zvingadiwa mumba. So ndo grosari ratauya naro iri, tisingazivewo kuti mungadawo kuti kudii kune hama dzatituma idzi. Pane hama dzatenga zvinhu izvi, ndoti Mwari ngaakuwedzerei pamabvisa ipapo. Ngaawedzerwe katatu chaiko kana zvidhabhure. Ndoda kutenda zvangu ini. Maita zvenyu vanhu vaMwari. Maita zvenyu, muwedzerwe nyasha nemakore ekurarama. Asi zvisaitirwe ini chete, rambai muchiitira vamwe mberi kwamunoenda uko. Aiwa, tinotenda. Tinotenda Mwari kuti Mwari vanoramba vachiita mabasa makuru. Vanoramba vachimira nevanhu vavo pabasa rakadai. Zvakare pane mari paita chibage icho, pane mari yehupfu yechigari, kuti munge muri munobatsirikawo pachigari nemiriwo zvimwewo zvamungada kunge muri munobatsirikawo.
wogamuchirewo kachipo kadowo kadika Saint TV. Maita zvenyu kana vakaronga chirongwa ichi Mwari ngaawedzere makore ekurarama kuti mageneration achateera achasvika chirongwa ichi chiripo vanenge vachibatsirikawo pamwe chete tachemberawo. Ndoda kutenda. Tinotenda Mwari. Amen. Mwari akuite zvakanaka. Muri yeZimbabwe chida kungokutendai nesapoti yamuri kupa, pfuurai mberi nekuramba muchingosapota basa irori. Mwari wamasimbosa achikuitirai zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zim uncle. What is not chiti? Much love.